ndakamborara musame room nengochana ine ndaisafilable ndairidza ina ndwanzoridza magospel songs but ndairidza magospel songs the whole night waiza tataenda pafunction yekuti tofana kutonge ndiripo waiza then ndobva ndatoona kuti machichman ndakatono havana ndudza unoona nekuti high scalot kwediwero hacha but hacha kwedu zvekuti taizomudzimikisa maheu waiziya boys akati bawani taiziva kuti muhacha after watora hacha mumwedzi yahacha mune something uziya iro reta doyo rakutoiswa muriwo chichichi but we survive now say nothing will break it timborambane ticharamba tichiwirirana uye nothing will break it timborambane ticharamba tichiwirirana uye tiye Natasha iwe Dear Natasha vanhu channel yaimboendera madhiya Natasha Italian films. Italian is now in Poland. So ari kuitawo zvinhu tikuita tese mamwe maproject but you know kuzinyatsobhadhara kaendofanira kuvhura YouTube account yangu ukasasikana kana iwe wangofunga kuti chingochana chibuda pachena kuti ndiri ngochana aisi nyaya yekuti munyika matiri munomuka amubvumidzo ngochana saka vanonga vachingoti aiwa society zvayagara inofunga vanozviziva ndosaka vachida kuwandawo machichimani awanda ende chikurwadza ndechoti uona vanhu avo kana nevo vanotoziva tiri kuvaziva kuti machichimani kuti ingochana are you saying kuti vanhu avatori machichimani zveshuwa kana kuti macharacters kumasparks hakuna chinhu chinopa evidence yechichichimani kupfuura kunyenga mumwe murume maisa. Right, wagwan people, wagwan everyone, and welcome. My name is DJ Sparks. Tripanapa patinoita ngwafiridzo netsvakiridzo patinofamba masititi muchitsvaga tarenda muzora nhasi ndina MC Scala. MC Scala ndi actor wandonakirwa naye. I'm a big fan and ndachiti show changu futi kundizombogara nawo pasi tichimbokurukura tizive more about MC Scala. And MC Scala anonyaya dzakasiyana-siyana dzikutrenda pasocial media izvezvi recently longo achinesana na Hatiperi wanyora kuti hatirepi saka vakazinga vambozungisana vaita sese sada kuti tinyatsonzwisisa zvinhu zvaimboyatsoitika but obvious tichatangira pabackground yavo kuti anombonzi MC Scala ndiani so that tinoziva more about MC Scala. Vakomana vanonga vasingafarire mainterview sterek bo nhembo watsvaga achimbotana namondo achingoti no Sparks vakomana vakuuya touya kusvika nhasi wazoya chiminzi ndane 2 years 3 years but you know what MC Scala sometimes nemutitukisa nevanhu chinzi kwemi muri ngowandira kunaisa boom hamusikuonera vakomana veDear Natasha hamusikuonera vakomana vari kudayiwo wemusungu wadaidza wemusungumbodaiwo but tenchizama kuti kurichimusingabut mosvaitoi pamondo ndiyo manager ndo vaiita makuwes mondo bozi mondo ini pesina ndakamuza chandumbodai MC Scala ndedafuti ngomvana so anzani mbana exactly chiti chimaniba vana vandimbodai kudai awabo but still God's time is always the best time. Saka mdara murisese urise upeni masimbere DJ Sparks DJ Sparks asiko mawex ndimudai kutrenda shamwana zamazama ubwira DJ Sparks manetsa DJ Sparks vapisa DJ Sparks manetsa boy I'm happy to see you too bro. It's one of the best podcasts yandoona ichibuda pama Facebook, YouTube chichichi amupedza basa ngikuti we believe that we are the biggest podcast. Okay, you are the biggest podcast. I confirm. This platform yedu tunoipa even maghetto youths. Changu ndonakirwa nokuti munhu akadai. Isu ati turi munhu angachipisa. Tutura vana vanongwa even tutura munhu asikupisa kuti apise. Muriwo I like it saka zviri sei abongo ndava vazhinji vanokuziva vazhinji vanokufarira but you know kana munhu achinga kuzikanwa tichimufarira toda kuziva more about munhu iyeye saka anombonzi MC Scala ndiani zita rekuzvarwa ndonzi Obeit Nashe Ngorima. Alright. Ndakadzwa Morgan High pa high school but manitangiro primary adzokera primary ku crash ndakadzwa pa crash inonzi Momo Jane musaninde. Alright. Then bvandazoenda pa grade 1 to grade 3 pasaninde primary saninde 1 primary then I had to transfer waketa 2007 pana ikaitika muchembera akashayika chichichi so I had to go and stay na gogo kumusha so 2008 ndakanogara na gogo so 2008 hora dzese dzedza ngoma
ngatisene nadzo but ndandiri parutsu ende ndaito surprise kwa kuti ndozviita kumusha izvo but nasingangoziva kuti igore racho randangowirana nawo ndichitanga kugara mumusha ineketi ukona nyaya yokutaura yada ufanana neyangu waiziva because inika ndalanga kashaya ini ndigedi 3 saka nditema takambofanana ndola parutsu toenda parutsu ndo pandakanonangana futi negorero ndati ha abala kurutsa kuiche zvingazive kuti no igore racho kana kutonazi vanotonazi vanhu vaitora sote yemaputi aya vachiisa mumuriwo papakaipa but bo isu mai takasvika pakubika mabhanana vanogara kwanasapo kwaiziva kuti abika mabhanana ayaka ndonemwe Christmas jamani yatakatamba pangoverwa mabhanana mambisha aegreen adika obva ngobika obva ngoti kwayanoitwa iziya tobva tatongo papakaipa munosainga nemaresipi manyowani kwedi wairowa hacha but angasaati hasha kwedi taizoita zvekuti taizomudzimikisa maheu waiziya boys akati pawani taiziva kuti muhacha after watora hacha mumwedzi yahacha uziya iro roita dovi rakutoiswa muriwo chichibadu survived that was 2010 World Cup pepe 2011 I had to come back 2012 ndakuita form 1 pamogenai yeah so form 1 to up to upper 6 ndakaitira pamogen yeah that's it. Alright. Sa mazoya kuno kwandika ko zvekuact izvi zvakatangira papi chapchap ina believe zvekuact zvakatangira ku high school because ndo patakatanga kunyatsoti tiri kuita drama vanhu vachitoriti iri drama. Yeah, I believe ku high school because ku primary tiri public speaking chichi madebate chichi noketa Zamara primary ndakaita head boy unokwanda wazvibelieve 100 boy bunza ndakadzidza nawo head boy angari fani ndakupani chaka ndingavepa achisekerera waisati yompana wewe yemba ndingavepa longa that was me. Then zveku act ndakazozitanga high school form 2 form 3 form 2 wana primary ndairova bhora nani mujabhora zvekudaro form 1 form 2 pamugeni tairova bhora but pane mufesi akazongoyaona aitamba position yangu aipedza kupfuura inini so I had to change weze ndakaforcwa kusiya mabhutsu then I had to go but mai pachikoro pepa pane mutemo wekuti munhu asafanira kuita club afanira something waize so isusu takaenda kudebate debate akuna zvina chirungu baba ai so takaenda kudrama boys noise in class so we had to go to drama because drama kwakusina munhu anyanya kucontrol zvekudaro mid macho kudrama ebo vananga vasina pressure iki type mizoti toda kuita waona madias ide kushaya aitoleretwa ikoko get it so takabva tanyatsoona kuti kutokwana then drama redu ratakaita first drama rangu ndakaita mulife mangu andikuremember ndandiri form 3 nainzi Bastabone pachikoro waiziya ndabva ndatara first joke rangu ndikuriziya rakanakidza vanhu ndakati kune munhu kune baby boys ndandiri baba Starborn saka kunainzi ndandiri baba Star mukadzi wangu ainzi my Star so vanhu vanga vasingazivi kuti mwana wacho anonzi Starborn saka ndakazongoti my Starborn ndokutuka nechirungu then bvatituka bvanamuti kopakabhana then my surprise chikoro chedu chakati bvu it's like okay masekera zvisina musoro abo samutinakira nezvozvo ndopanatozoti saka even zvisina musoro zvine musoro zvinosekesa ndandatanga kuita confidence then but nandiri futi kukwaya so I love music so much probably kutopfuura but ndakazongochuza chinhu kuenda chichakazoitika music tatiri kwaya and kwaya tinombobvira tata number 1 tangoita number 2 zvandisappoint so kudrama taigara chita number 1 so I felt like I'm more an actor than saka kuimba asi kuimba izvo takati chimbotorera kana kakapela kaike nisongo nyangwe songo yemwe munhu mokatotorovera DJ Sparks mono tonditi same fani usingati zvamangonga achimbotipira mujana katuru now say nothing will break it timborambane ticharamba tichiwirirana uye nothing will break it timborambane ticharamba tichiwirirana uye Dear Natasha iwe Dear Natasha iwe shout out to Tafaza kone musina kuimba song iyi takanyora kudhara
aiwa ndikuti nemusina kuzoita zvekuimba ore zvakazoitika ndezvodai so ndichipedza high school handika ndakatanga kuona opportunity yekuacta zvaifamba mumagroup epawhatsapp ndakadedzwa kunenge audition refilm rainzi muzita rababa raibuda paZBC so Mr. Baba I think exactly nemuchaneta ndomadizaitwa muchaneta nemirage production so ndakaenda ikoko audition then vandaona kuna nana kaitsura mabig names ana nixemura nana vangoona kiranzi mfano unogona ekitayo takutora saka ndichingopedza high school ndakabanda opportunity yekuacta ndakaona saka ikoko ndakasvika ndichifungwa ndikuno actor but to my surprise ndakasvika nchinzi iwewe futi uri creative be a writer so ndatanga kunyora kumirazvo kunyora zvoti pandakaenda kupesi ndofunga ndakagara zenge 2-3 months ndichigara kuGlenlone vachiita Msarababa ndichitoona chishutwa ndatonakirwa nekuona mara chichiona mudiwa huti vangori macelebrate then kwandichitoona but so ndopatatatanga kutonyatsonakirwa nemafirimu mo takugather information and vanhu vaiuya vachiita maattachment vaibva kuona neMSUZ wezonzo wachinzi sikalabatsira munhu kunyora storyboard ndoti sachibaba mugono zvinhu zvarangodzidzira nekuratidzwa sana ndaona unge ndakutoziva zvekudaro zvemafirimu more than zvemusic so I had to choose a way yanga ingori easy kwandiri kwandaiwana platform ndatanga kutongoita zvemafirimu then kuzoendawo kucollege kutojoinanawo nerimwe team uri kuita zvemedia it was easy plus Talent Films mfeso wangu kubva ndiri mwana mudiki tichikura mondo so munhu andaigara nchizoita nepassion nezvinhu zvemadrama chichichi so it was easy for him to convince me kuti timbosiya zvemafotoshoots taimboita zvemafotoshoots because I remember ngoma naimboita zvemafotoshoots Pigit Media by then so it was easy to convince me to mfano you I think unosekesa ngatimboite one skit ndopa zvakatotangira I remember imwe show yamakamboita ndaifarira singaiti CD Natasha yavaita ngobva kumusha so wenzi village boy I think kana paita akumboyazoona kuti wakaipa man afanira kutsvaga pa village boy ma1 exactly village boy ma1 inzwa inini village boy taidza reflector life yandakaona like ininika vanhu vakawanda pandakauya form 1 vaifunga kuti chimufana chokumusha loud but vasingazivi kuti kubva tichikura kusvika magrade 4 grade 5 tatorowo uptown mamuripo tatiripo but then tichidzoka unonaka reception kanenge kasiyana ini ndiri munhu akakura achingodhipisa saka pandakazowana opportunity yekuwana kuisa zvinhu izvi pakamera ndangoti ngatiteka village boy achiuya nice asingazive zvimwe zvona chitotanga kunzi machakachakati but zvimwe zvinovhesi tataku exaggerate but normally kana ndichita film ndotraya kuona zvinhu zvinomecha nereality yevanhu samakasangana sei naMondo right Mondo akuta indakurira kuQueen's Gardens kuWestley ndokumaraini kwaigarawo ene mufeso wangu Mondo aidzawo mobra ndaidzawo mogeni so vanhu aifarirawo bhora sezvandoita big time saka takasangana chikubhora unongoketa kuti mango waona kuti hamfana mufesa anosuka but hamfana norwaringe matanga ngoti ngatiende one team chichichi then takutoziyana mo handogara apa chichatonoti inogara 5 houses away from padeni pangu takuita sei takutolinga big time tatolinga nana Lodza vana Koki vamwe team ratatakushana AC makasangana uko AC manje akauya ari fan ari fan re-village boy achitonakirwa ne-village boy akati ndaona mavisuals amukuita chichichi village boy sandineka novel kanga ndikunyora sandinodikaita mavisuals sisi tiri vanhu vanonakirwawo nevanhu vada kusimuka hatitarise kuti wakamboita chii so takabva tatongoti AC then inonzi chinovel rake nandari Central Tale vandati Mondo wonawo kanovel karonzi kari kuita paUZ then Tale had to read it patonoti kanenge kanonakidza plus AC aitamba neshamwari yangu yeku high school yainzi Divine Divine manje easy achinditi maya mfano wangu futi chingombe chingoita chinichi but then AC patakasvika chitotanga unomuona taifunga kuti ane sponsors zvinhu zvese zvakarongeka tingopiwa mari yekushuta akatoshuta project totomupa project rakuita yakuita but tozototi haana macharacters
haana sponsor haana everything angori iye nenyaya dzake apa novhenuketa novherakeretaura zoti tozoenda kumasvingo nebhazi satatanga uri break kuti hazvishutike ngatite zvinhu zvoita se zvishutike then but atanga to initially I wasn't part of Dear Natasha. Alright. I was only a director because inini ndonakirwa nekudirector kubetsera vanhu kuactor but because inini my mentor anga rana nixem director kaisa but so ndainakirwa nekudirector but chinja ndaifara stand up comedy more than actor so ndaifunga kuti ndikadirector handinyanyoita mbiri stereki yekuti loud spotlight no ndaitya so but manje nenyaya kuti vanhu atai director vamwe vashasanyazopedza wamboti unyatsoona kuti munhu aranda kamera asanyazopedza ubva wafeel kuti I can do better then muntu bva ngoti mfana wangu hautisiya tichipinda busy yo chingopedza so tora chokwadi Dear Natasha season 1 yekutanga chaiyo hamunomboiona yakarasika takarasa footage tiri paepisode 9 mundara and that break yakambotisiya takati gojodo pamatangidza futi apa Village Boy iri paepisode 7 tikubhelieve kuti chatiri kuita chinhu chakaipa ngatimbomire bva yarasika patatangidza from top kutanga kushuta to 1 kadhi racho rakabiwa nekuziya nditaure zita DJ ndakuziya ndenakaba pane munhu akatsara kadhi but usadaro kana uchaona episode isati iyo but footage episode season episode 1 to 9 then patatotangidza kuti se kushuta inonzi Dear Natasha saka patakazotangidza ndopananda mufirimu zvekudaro because character yaimborwa roya yaiita kunge Scala yange sabbatical foot so pakutotangidza kwakuya chatatingonacho episode 1 ndoisina kurasika aenzani Kim ariko Kim arikugara Waterfalls aipa ariko aripo mukamfollow pa Instagram Kim Dear Natasha notomuona ariko she's my friend ndiva nekuwood vese vavo takurira musame wood so ndemfarira parengeimwe vibe so yekuti kuona chiitika chinhu munhu akapiwa role yakatanga yaya ndikuona chinhu vanhu vazhinji vasikana vazhinji vatinavo muindustry medu ndakanyaranyara waiziya but Kim the way ai exactly wainyatsoona kuti munhu wekwayo zvebasa chacho zvakuita sei aupedza exactly wainyatsoona zvebasa zvakupedza so I think ati munhu akatisunungwana kutaura naye I think I need him papodcast ndomudza kana achatoona episode inudza kuti Kim kudwa na DJ kwete kudiwa zvebasa ndofarira vanhu vano outspoken vanotara maideas exactly ngatichitara nyaya for example atangatara nyaya dzemashuga daddy anotaurawo mapoints anocontributawo zvaanoziya kuti bva awanda mashuga daddy achida kunza mutsvene namantaro even zvasasangana nazo achingotaurawo just to share exactly right I think pamarowera makaita kubva muchitanga kusvika patari panapa pakazonzwisisika right saka izvezvi zvimukutirongera chii pane mawekisari right pane yatakaita Natalie inonzi New Girl Abroad alright mukatarisa painternet takaita kubva ina Monto nerimwe timu rokupoland nenina Allen Skits ndofunga kubva takatanga kuita kubva October November December January ndokapera season 1 so to get the season 2 so then pane inonzi Why in Marriage iri pachannel ya MC Scala pa YouTube pane ma episode 1 then inonzi Sounds of Trouble ndakaita nani Joe iripo futhi then High School Mistress yodabuda season 2 yatakaitira paMorgan High so tina maseries atikuita bachikuitika ndechoti vanhu channel yaimboonera maDear Natasha Italian films. Italian is now in Poland so ari kuitawo zvinhu tikuita tese mamwe maproject but you know kuzinyatsobhadhara kaendofanira kuvhura YouTube account yangu kasaskala you know sandine maprojects anoita se andikuitawo shout out to Italian films akanditumira kamera ari mupano hawazombosara usiri pazero uita se ticontinue so tikune maproject atiri kurova nezvimaskitso ari paPoland ari kudya mari
chane zvimatama nazo chimbala chako chikamara chapo pakashata saka mara tese toenda kuPoland toita sei kuti zvitifambire ngoma Sparks mukona izvi industry yacho toda matrix andizvo because matrix pada matrix aririwi kwete atiri kuitirwa nevamwe because kune mamwe wakuita matrix akadhakwa manje kuti wawane mari because wakaona kuti pari kupisa because vamwe vacho vamwe vari kupa makaracter papaya singazoti zvinonzi zviri pamakaracter chete zvogumira ipapo here but vamwe vanotochinja vosvita vakadzi vamwe vaita sesei machichimani awanda ende chikurwadza ndechoti uona vanhu avo kana nevo vanotoziva tiri kuvaziva kuti machichimani kuti ingochani are you saying kuti vanhu hatori machichimani zveshuwa kana kuti macharacters kumaSparks hakuna chinhu chinopa evidence yechichichimani kupfuura kunyenga mumwe murume maisa vanhu ava vatoziva kuti tiri kutovaziva pana vauziva kambonyengwa iro wawanda Sparks iwe unopisa skwera kuna naeclips kumabhawa kuonoti aunzi hi DJ actually cute unoti hey wagwana uno chikundorwadza ini handa problem nengochani because handisiri ndikuchiita aiza but chinozondorwadza ndechootika mukuona isusu vabereki vedu nevamwe vakatirera vanotaura kuti industry yatiriri ndeyezvidhakwa ndeyenzenza nemahure inojaji kuoneka mujajiro kwavanofunga handiti but izvi vawedzera list palist ravo vakuti nengochani ende tikavati ngochani ndiani vanoti ngochani ndinhingi ende nhingi akaenda akangobadza foni yake anobvati vanhu vakunditindi but pane munhu amunotoziva imimi ari muindustry medu itori ngochani ndozati ngochani Sparks ndoziva 6 mangova tinao ende vanenge vachibudisa mahit songs mahit chi whatever mahit spitika but tinao is very unfortunate nyika yada kuguma Sparks but zvikutoitika ndovajaji ndo zvavari kufunga kuti zviri but mukaona kuti chinozotibowa ndechoti vanoramba kuti ingochani kana iwe wangofunga kuti chingochani chibuda pachena kuti nendiri ngochani aisi nyaya yekuti munyika matiri munomuka hamubvumidzo ngochani saka vanenge aiwa society zvayagara inofunga vanozviziva ndosaka vachida kuwandawo but mbichana vari kuda kuinfluenza vanhu vakawanda Sparks iwe watoinfluenza mukomo wakambonyengwa here nengochani inini munonoti ndinonyanya representa chigeto yuti too much aiziva even character yange pamafilimu inoreflecta chimwe chigeto yuti chimwe chaicho kuti iwe aiziva but chandoziva ndechoti ndakamborara semurumu nengochani ende ndaisafilable ndairidza ina ndovanzoridza magospel songs but ndairidza magospel songs the whole night aiziva tataenda pafunction yekuti tofanira kutonge ndiripo aiziva then ndobva ndatonoti machichman ndakatono havana kundudza unoona nekuti hi scarlet seke ndiri kupindira ndiri vaiziva takatovaona but then takangorarawo tiripo tikatovaono vachitoita vari kutoita musi wavo vakatinyara bhozi vanoziva kuti susu hatinakirwa nazvo ende tinozvidhisa zvekudaro zvoti even mudiye natasha takadhisa ngochana watanga kuti ngochani dzine mari uchatadzota mari because susu hatisapoti mari 8 dzakamiswa ngochani dzaisapotwa ne8 ka dzakanzi naTrump ngadzimere so recently ndakaona uchidisana na tisatapinda panyaya iyi hatiperi kuti zvakatsofamba sei zvakaita sei otitaura nyaya yeshow yako because vanhu vazhinji vamwe vazoona interview kusvikapera pane show yekuti kamusa 5 yamira tichimboti pai kapicture musofe February kune show mukumongo Botany Gardens achahosta show iyi ndiAllen Skits then achapa first act ndiGosh Vines then pane mufana wanzi Chipenzi the comedian akaipa androfuti stand up then ini ndiro headliner so zvikuitika show yedu nonzi The Journey matickets ari kuita $5 kwari kuwanikwa surprise kumahatiperi shops palong cheng nemueastgate mutonas ndokuwanikwa matickets edu nefamasi yakanzi Health Link Pharmacy
Alright. ndoba munokwanisa wana matickets at $5. So stand up comedy show we will be telling people the journey ya Scala apa handi interview noi ifana kuita tuma minutes tushoma apa maite chinyasota se chinyasowaonza in detail but newe disu sema comedians waiza comic way. Alright, the comic way. Exactly. Alright. Yeah man. Ndukubata. So $5 my tickets. Then moto ya munagiro musika singeti. Right, I think mdara tichangotengo edu ma tickets tofanange tiriko tiitase tichiona. Yeah man. Tichitika support and I'm sure nendiripo. Guys, we have to support. Satofana kubata ko anipane number edzo kuti kana ngoda 0787 203-597. Thanks foot 0787 203-597. Right, ndizo number dzokuti ukabate papo chida ticket zvinokuitira easy zvinokuitira nyore. Right, tinoda kumove on kwenda kuna Hatiperi. Chicha kaitetika. Mungona manje Hatiperi manje blaze yangu. But blaze mama kuti atirepika. Hatiperi ndakatanga umuziya kudhara zvekutodaro. Dara takatomboita maskits tese yandri pane nonzi Sounds of Trouble yatakamboita rimwe series so I think ari pa episode 6-7 mudhena tasharimo maHatiperi achitengesa beats dzaexcure. Alright. So taiziyana kubva kudhara munhu andaiziya ende ma-t-shirts ese amaona akanzi Zimtalent aya anga akaprindwa naHatiperi. Saka zvakazoitika ndezvodai so nenyaya yeshow yandoda kuita musi wa5 kubva pakafa murungu wedu weZimtalent asisiko mudhara kwindo mudhara akashayika due to some airwara on sugar shishi but he wasn't feeling well and akashayika so zvakadzosa vanhu vakawandisa kumashure because inini ndanga ndiri core team yeZimtalent zvekudaro ndandisati kunyanyofocus nechannel yangu instead ndakufocusa nezvinhu zveZimtalent. So pakafa mudhara weZimtalent haina ndiunyebera personally ndakaita depression not because mudhara anga afa chete but because tatina maplans atataita I was supposed to go out wise topusha music ane brand rangara friends music tiri from tichibva kunze tichidzoka muZimbabwe then yeah shit happened. Loud amdara yanga ari munhu anga ari bo kana mai muziya zvekudaro ini kwandiri anga ari father figure waona so ndakafila kunge ndafirwa namudhara wangu Cash2 aiza because ndiye munhu aitibetsera pane zvavo even maadvice zviri zvoti financially even munhu atibatsira zvekudaro so pakashayika tinenge kudzoswa mashure kwatakaitwa kakanyanya kataisinga expect nemaplans anga tinawo tine maprojects atakaita na Sounds of Trouble maprojects emusic takatozomabudisa later tine confusion yekuti muridzi wazvo aiwa zvibude sei you get it so because of that nemamwe mareasons on aiyo reason andiduitaura kuti ndakamboita ati break x yangu inozofila kunge yakapenga but takaita se takambomira takamboita low zvekudaro then tata kuenda raumberi so Hatiperi manje patime iyo ndinge ndakamboita 6-7 months ndisingaposte kana chinhu aizi tadambotry kudambogasa mapepa chidambo zvakaramba aizi zvakaramba tadatiza aizi namukoma wangu mondo taironga kupani inini kwandaifanira kuenda so zvakaramba so Hatiperi akandifonera manje aona ndofungana nemonth rechi4 rechi5 ndisiri kuposta akamfana wangu ni channel wa YouTube vanhu nawo vanhu kwani chichikuitika waiziya inini angutara fair day munhu wekutanga ngandifonera paperiod ndofunga 4-5 months idzodzo vanhu because vanhu ayangoti because munesi pakafa munhu murungu wangu weZimtalent munesi angoti nematambudziko waiziya but we manje was concerned because he knew kuti support yataipiwa nemudhara yanga yakakura kusvika papi ende iyewo futi aibenefitawo pazvire aiwa usaite se so munhu woti angane one love waiziya then mai manje bvatazosangana saka patakasangana ndakamureminder idea ndandakambomudza kuti koyo tsvaganyora kuti atirepi pahembe then woita kunge munhu agadzira fake label rako then chichi i-content saka iye pakazondiona kandi ndakamureminder koyo hauna kuita chinhu chiya ukuzvigairawo waiziya nzamaya hautondirimenда ndakazvikangama koitaka iweyo waiziya bva ndati bo ndiye akatoprinda chinhu chakanzi
ati rapi. Then she aprinda chakanza ati rapi. Then bhazi saka tapedza abhazi nditi ino ati Scala kuti chinyi chinyatsotrenda kasi chinyatsobomba ngatonge tisiri wirirana. Unongoziva social media ndeyemastand takangoona zvichityoka ine vamwe zvikanzi kuti totenge tisikuwirirana, then that way win-win iwo nomaketa show yako zviri better than then atiribo then bandatoita se bandatoposta sandatanga naposta skit bandaposta picture hano ari atirepi apa wafara ka ma-reaction then bavazo I had to delete the skit because picture yara kutrenda sana asada kuti vanhu vanzwisise kuti tiri vanhu vamwe chete on. Then after that batazoposta ndakaitwa ndaiswa macheni chichisinza ngadada nisungisa then zvizvo zvanga zvakarongiwa zvakarongiwa and iye nhatiperi ndiyakatondodzanya idea yekuseta se yekusitonge tisiri kuwirirana ende isada kusvipidza brand rake because I know kuti munhu atoro ambitious munhu ada kuenda kumberi so ndaisingada kusiya brand rake richitonge riri pama1 but akabva angosacrifice then vanhu vakamushaudza zvisingaiti ndaitodhidhira macomments yana vamutukira mai wake pazvondorwadzawo izati first wangu then andadelete macomments then zinzele vazongoposta kuti hatiperi settled in issue with the fan vanhu vakati feni ndiani and I wasn't offended hangu zvekudaro to a certain extent but I like fan I'm not a fan of anyone but bo mastans as long as atoda zvaita 5 April vanozoti kunoshoko ndozvo zvakanyota se ndozvo zvakanyokosha izvozvo aiwa mukona chimudara inini hangu mudara ndimwowana natipiri kuti hatidi kuona makaita se makamira upa zvoitika zvakaitika zvinowanika rufu ruriko vanoita se vanhu vanoshayika vanoshayika but what is important ndezvekuti mavekisara se aramba chiro pane question yanga ndakanyora pasi ndoya ndikutsvaga kuti wagwana delete but still what is important ndozvatakanyotaura saizvitarisira chii mavekisi mamwe ari kuuya apa manje tine series ratiri kuita rinonzi why in marriage nemaskits akati atakaitana naGosh Vines vana then ndine rimwe series randiri kuita naAllen asati anyatsoritanga but tiri kufanira kutoritanga as soon as possible like kuswera mangwani ume manje naAllen skits ini naAllen tiri mashat so tikufanira kuita chimwe chiseries then tomboona tunoita se but ava chikunesa nkumanguspasi nyaya yefunding sponsorship masponsor wawana tichidawo makompani anoita se andachip inowana but I think makamuchitana so plus mese muri mabrand ekuti vanokuzivai nemotosati munogona saka anything chinobva kwamoti chishort I'm sure apena ari kuonawo guys you have to support this guys akuda funding kuti maworks awo anyatsobude zvakanaka anyatsobuda achinyatsonakidzawo kana paine pakudiwa mota dzinyatsowanika mota dzacho kana paine kuda kutravela kuendwa kuchiendwa I think mafans ari kuzvinzwa and kuna mwana ngwari willing kuti se wanobelieve muart anongada kuisa mari muart mudara andikunyepa thank you very much I'm very happy andika iwe wasifanira hatiperi but ndirifanira ku big time ini ndirifanira hatiperi ngangadzise baba maya hatiperi plus yangu no believe maworks ake zvekudaro and munhu andosimudza vanhu ini ndo one thing chandofara about hatiperi asatamba yatsolinga zotolinga ndase tirongoona ita zvavo but ndirongoona kuti mukuitwa kukutwa zvinhu izvi zvine love iripo zvine kusapota vamwe zviripo if you check him the way aisapota baba Harare vachinonja unoyatsona kuti mufesi uyu kayo pasitera yake akatopenga anyway ndarabika pina self makaibira makadaro musangoitira munofarira chete itiraiwo even nevamwe vachauyawo munongoita muchitamba navo zvakanaka but vakatoipa skill yavo inini zvinotondzidzisawo something ona ndosaona inini Scala kunoona noniziya whether wasangana nemuroad wasangana nemutown wasangana nemukombi muzupi kwamundege ndingori Scala akafanana because ndoedza kusafara around ndakangopiwawo talent naMwari rekusekesa vanhu but hazviri kuti ndakutofanira kugafara around ndosekesa kwamuna zvamumbotirongerera naFrets nanacomic yoda nanamujaya ndemwamufana ku ini ndotaura chokwadi pano vanhu vese vamataura munhu andakambolinga naye ndicomic yoda alright Frets ndakamuona ka1 kungosangana naye
Alright. asanambonya so but comic yote na comic yote takatomboita tisi show kubata negardens but after that show kubata negardens singe yatoda kungoita anozoda tinozo handizoti kana yane problem inanda problem but atinozonyanya muona zvatoita ini neshamwari dzangu mabest friends vangokomana ati totaura pawhatsapp tofonerana patunidhana satagara tiri vanhu kuti takanyanyotaura pataironga zvishow iyoyo plus futi tine muhani munhu ari in common wataidhila naye like Dan Grego pakatanga kuita mafirimu kutanga kuzozvinyatsoti akauya kwandiri tichita inonzi girl child naAC vanhu vese vachitomuignore then vanangomuti mudhara kana uchida uactor uya mangwana ndine nherera ndikushuta kusanington ifunga majokesika patobva atobatika then from there batolingaona narich vakazomulingirisawo kuna Comic Yoda so patakaita show ina Comic Yoda ndaitaura na Dan Grego na Comic Yoda then after that show perform stand up comedy yakasiyana nemaskits zvakasiyana zvakatonyatsosiyana nemafirimu futi zvakasiyana zvinhu izvozvo saka imwe kamwe kashidobi futi kanoda se kada kugonekwe so comic munhu wekuti anga akamboita stand up according to him by that time anga akamboita stand up ka1 saka akatotaura musosho akati skala nditse nditangise then ndozopedzisa then batotanga but pakapera show noketa kavanhu show yapera maperformer artist angori tuche taiperforma panotanga kuti hawapedzera munhu wata say zvikapinda mubrain dzako munotowise then after that show hatazombonyanyolinga zvekudaro sterek ndakazomulinga kafunction kahasta p but aitanga mhanya chichi but bo kana kunzi tichashanda tese over tichazongo tinongoshanda because industry atipera kuna ngokusanganisa besides atiperi titorone number each other zvoti iyeka ndonotomfonera izvo ndototi komei ndota skit nevanhu fungo zvinhu zvakabozi pane nenzi aisku mysteries anambokuzi arimo mufirimu iro afungo zvinhu zvinotombonyanyonetsa but mutati asikuti Comic Yoda chete Comic Yoda mfana bo big time mfana bo big time mfana wangu zvotodara from big time big time mfana tori bo wise and I'm sure that makatana naye zviri bo tinotoita mbosi takatomboita you see plus ana frets vanhu vakauya manje but vanenge vachiita sei vanongotorova and makolabhi waya ari very important but ngoti sometimes maybe wafana wacho kana uchifila ngo ari kupisa vangona kuda kuganza but one thing chandoziva chekuti apa manamba achipisa nekusingaperi one day you need someone obviously kaindustry racho kangori kandiro kanongoenda kubva kamwe I think those guys also understand because ndikuona mafeatures akawanda Frets ndikuona mafeatures akawanda Mujaya ndikuona mafeatures akawanda Comic Yoda and I wish kuona futhi mafeatures mamwe akawanda chi skala yaman you know varikuru whatever chairs amdara dakutenda netime yenyu nezvemasiya kuti munge tiri panapa takagara tichitaura nemhuri yeZimbabwe vachiziva mo vamwe vanenge vane mubvunzo vanenge vainayo but hatingazoya vanhu kuti ndikwako tichibvunza izvo zvamaita izvozvizvi ndabvunza kana pachinge paine mumwe mubvunzo ichabvunzwa nevanhu I think inenge iri mucomment section munobva mucheko mucomment section nyange maratidza kuresponda yese comment section ngoma DJ Sparks comment section man comment section zvayakaita vanhu vakadayawo ini ndakatoona kuti kuna vanhu vakane zvimabheji zvakanzi top fan izvozvo vanhu vaya masiki kuti kana uchinge nema top fan 10,000 6,000 machese masiki 4,000 ndo vanhu vangori bo saka kuunderstand that comment section and the comment section yemuZimbabwe munomu ndiye vanhu vari bita vanzora tsitsi sometimes inzara zvinowanika inzara unopedzisa kukuitira munhu vese spakandira zvanoda ina nambori mune nzara ina nambodaro unazoona comment yemunhu kuti ikaiona chimu atirambe sort like vanhu achiti sando makaipa tinemuono yakasiyana pane maonero ake and
tinoda criticism yakadaro ndizvozvo waiziya maybe vanoziva chirungu andinzi constructive criticism ndizvozvo yekuti no inovaka tinemuona toita sei tichionesana but pane vanongoti haiwe kana ndingeya mama wako kana kuti ndingeya mama wako andinatanodzidza pacomment hapana ndokwanisa ndizochinje unazoona kuti akaya mabhozi andokwanza papo yachinzi kune maurechinherera every followers ane mafollowers achinerera saka you have to understand izvozvo then kana munhu azonetsa anosvika kujeri pane inonzi block button unozongona kuti uya unotondisaiza anyanyangomisa panodziya saka inini sofa andikuona zvinhu zvemafollowers nosvika ma200 pafacebook nyanyoblock vanhu vakawanda ndinoona nosvika tine mafana izvo ndakaona kuti ndana page yangu nasi makusinengene 247,000 ndinofanira kunge ndiri pa 260 bo ndakagema vanosvika ma15,000 wandakabloka mune energy bozi ini ndine energy yekuti ndasinganyosekerera ndika unandituka mama exactly manituka mama ndimbofungika 2 kuti ndokuita sei manituka mama kumva ndangoti ngobloka waiziya usatuke mama vanhu chavasinganzwisise ndechoti kumalast this is entertainment you know entertainment dzakada kuti fanane nepolitics so I had to say this but zvinhu zvese zvakanyorwa pasi zvakawanda zvacho so entertainment monozoita sei but kumalast isusu semaentertainers hondo yedu hombe kuisa chikafu patable waiza hondo kumalast tese toda chikafu you know so whether wewe wandituka waita sei wandifarira ukaisa view rakapinda kuningirikinzi but pane mwetema ndozosvika kuti chakovhiya kwandichaide aiwa ndikunzwisisa zvokuti yoga wakutoinfluensa vamwe vanhu kuti vafunga kuti nini ndiri kudhakwa waiziya mama ino kani ndakadhakwa Sparks pamwe maonero ako ndikubloke but ukatuka mama zvinhu zvazvo kuti kati ukatuka mama nhasi ndatokusiya utuka futi unoti munhu nyaya yake haisi between me and him ngatoti nyaya pakati pake iye namama vangu ndikubloka ine mdara may God bless you musa 5 tiriko kubatana gardens chiona maworks achiitwa mwari ngwakuitira zvakanaka ina wish more macollab mdara more maplatform and une vamwe maplatform bloggers takawanda tichokudai sokuti tichikushayai but ende ikoko kwese zvakangokosha zvamandudza ndakazona montonzi Sparks achakudza matips eYouTube matips eYouTube ndinawo mamwe acho but zvamukuita ndizvozvo andika zvamukuita ndizvozvo big up yourself oyo I am out we